Dirise kona esenzeni. Mazuva neungagara kuzuva. Uziya zuva kunopisa kudai. Akukuwa akapinda. Asi mane chemazheve kai kudumu. Iwe chogoshekwa ngomukati ndiwe here unoti John. Chemazheve unacho kudumu kokukwela vasokisi unopisa kudai. Utonora. Alright. Nasina ndambotedzera zvako kazviya zvekuti amuzisi chunga. Zviya zvanga muzvigoni zviya. Ndakazvigona zviya. Ndinose rinazvo naanondipinda zviya. Ndakasekuru vachigodho. Unoita seko kwasekuru vachigodho? Anozasekuru vachigodho vano hwamakumbo. Vanonga vati hwamakumbo. Vakachirigwa mari nevana vava vari kuAmerica. Joze mamuziva? Joze musikuru vasekuru vachigodho ya? Uyo grade 7 ya? Ndomuziva. Kwanga holiday zvakava vari yose svikaenda Joni. Zvakambira sekuru vachigodho. Sekuru vachigodho vanga vatumigwa mari nemwana wava ari kuAmerica. Kuti kwai varapiwe keshi. Joze svika yose svikaenda Joni. Hazvishandiwi chikoro Joze. Asi iwe dotcom rose rwarinzwa kupisedzeni. Ini ndinobata dzose ndadziziva dzose dzochiitika muno. Vananga vachikudza zvose havandidarikidzi. Senzeni dzinopisa dzinoita sei unodziva. Uri chipopori ani kwewewe? Ndiri nyuziana. Shuwa uri nyuziana because hapana yapinda yoga yoga unotutuibure ndotomhanya kuzotuza. Joze ndongokona zuva sei sikadzichidzisa pataidzisa pachikoro chino. Zvakadaenda Joni zvacho Joze svonozvakani zvonomwa madrinki nevakokora sisi Joni. Asi akaita zvakashata senzeni. Sake zasi akadoita. Ndokandikuita kasekuru vachigodho izvozvo. Enda shuwa unombona wakansela kansela. Kansela iko pazvanga ndovaudza zvino. Unongombosvikira. Pane ndakavaira nezvequali for you. Prayambira nezvequali for you. Quali for you ndochiitocho. Imethod yekuti unogona kubhadhara uchishandisa WhatsApp message. Kuti mwana wangu uya anovatumira keshi ka hachavatumiri keshi. Ungovasendera mari muquali for you muwallet yavo yequali for you yeWhatsApp. Ungoenda kupharmacy unopuwa mushonga kana kadokita unopuwa mushonga. Hachasende gwiri keshi ivo vazikuru vavati kuvabira. Shuwa izvozvo zviri right. Vanovaudza saka inowanikwa seiko quali for you? Quali for you zvainoita mashandiro ainoita ka. Unojoina handiti kana wajoina unenge wakubhadhara uchishandisa WhatsApp message. Unongotora message yako woenda nayo kupi kupharmacy kana kuna doctor. Noti quali for you kwainodzidzana nemapharmacy nemadokita akawanda muZimbabwe. Ungoenda unovaratidza WhatsApp yako. In wallet yako memchitova nemari yaunenge watumigwa. Saka kana ita kuijoina ndoita sendezeni. Ndakavangeka zvoenda ndondoradza sekuru vava vachigodho. Watadza kurongeka nekudzida kwaunoita nyaya. Ndakanyora nhamba dzavo pasi vakauya vachikoro vachitiudza nezvazvo. Ndandotopa sekuru vachigodho vajoini quali for you. Kuti vasabigwa mari. Dai unongosenda message paWhatsApp nhamba inoti nyorai. Ndikutonyorazvo ndingakundiwa newe kunyora nebhiro. 00263 00263 779 812 751. Ukangosenda message papo inokubudisira zvimibvunzo zvokuti unenge uchipindura kusvika watopedza joina. Saka mari unenge wakungotumigwa. Sekuru vachigodho vakangoderoka mwana wavo anogona kungovaisira mari muquali for you wallet yavo. Ivo vangoenda nefoni yavo kupharmacy kana kwadokita votopuwa mushonga. Inga zvakanaka. Ende futi kwaizvainoita ka ukatenga mushonga we$10 zvichikwira vanogona kundokuvigira chero kumba. Chero mumataundi chero kumaruzevha kwai vanotumira wotowiwanawo hauchafambi kuita ikoko. Saka rega nditojoinawo nditenge mabhurufeni e$10 ndoita business. Quali for you. Quali for you. Mungangojoina foni yenyu munotoisa pini kana muchida kubigwa. Unoita zvepini senge. Unotoita pini zvinoita ikokeshi zviya. Wotoisa pini yako. Saka yakanaka kai. Yakanaka unongobhadhara uchishandisa WhatsApp. Kwai mukwai ushandisa WhatsApp uchibhadhara zvangu pane munhu ane ma$US. Hazvina kufanana nemedical aid card ka. Kwai ungofanana nemunhu ane keshi yake ma$US. Saka yakanaka rega nditojoina. Quali for you ka. Chirega ndichijaila kandi uyu. Ndibatsira chirungu chozabuda. Vanzira. Ndibatsira chirungu.